andirambi kuti munhu wo kana nga usikufarira mabhero unogona kutenga. Oh yes. Patisokutoti every month unongosvikouya une imwe yatisingazivi but iri yekudhara. I deliver you. Be delivered in the name of the Lord Jesus. Zvimwe zvinhu ndozvokuramba vanhu vamwari. Oh yes. Mwari akakuitira nyasha ukasangana nekamufundisi kanenge inini kanoramba nhamo. Oh yes. Unotobatirira ipapo. Oh yes. Wototi munhu wamwari nyaya yemabhero yanetsa mumba mangu handichadi ndakuda zvinyuwa. Nyaya yenzara yaneta mumba mangu handichadi ndakudawo zvinoitwa nevamwe zvakanaka. Kwete kungosokodzikama dzikama zvinhu zvisina kumera musha. Oh yes. Vakadzikama vareke vadzikama. Iwo kana zvako usina kumera mushe ini ndichibuda dikita newe unongofanira kuchibvisa dikita uchiti ihondo yangu iyoyo ngatitoirwisai kusvika yabuda mumba mangu. Haleluya. I declare in the name of Jesus. I receive. You shall not be counted among the poor. I receive. You shall not be counted among the weak. I receive. You shall not be counted among those that lack. I receive. Because Christ is our wisdom. I receive. Christ is our power. I receive. And by wisdom you will know what to do. I receive. Kingdom light is the place to be. Tending your darkness.